Hello guys, murisei isusu tiri right zvedu kurisei kwamuri kunobhozve kuti guys I know guys kuti mamakamirira kuti haufa nenyaya yehoneymoon, saka pari zvino ndombopa dhedhi mukana umbokudzei kuti zvakamira sei. Pamusore guys, murisei zvenyu isu tiripo kurisei kwese kwamuri. Yeah, I know zvakare kuti vanhu vazhinji vakamirira kuti soon after wedding Nyati family tichaiona yaenda kuhoneymoon, vari kuenjoya variko, vachifara variko. Ndoziva kuti zvinotadzirwa nevanhu vakawanda kuti vanhu vachinge vapedza kuchata is the must kuti vange vari kuhoneymoon, nzvimbo yavanenge vachifarira, a beautiful place, vachipemberera muchato wavo. Saka chinzwai hama dzinodiwa andika. Here we are busy discussing with my beautiful wife kuti which country is the best for our honeymoon destination. Tiri kudiscussa, tiri kutsvaga country yatichange tichizonofarira honeymoon yedu tichinopembera tiriko. So we'll let you know guys.